ZANU-PF kana ida kushanda nevanhu ngaisiye tsika yayo yekuti kana varovana ndipo vanofunga kuuya kuzoshanda nevanhu, kana vamarana ndipo vanofunga kuuya kumuvanhu, asi kana vagere vachiwirirana vanenge vachirova vanhu, vachikidhinepa vanhu, vachishungurudza vanhu. Varume vese vari kubuda muZANU-PF vese varume ava vanotifungisa chinoda kuti tirambe tichizotaura mashoko iwa inyaya yezva mashoko amawira vanoita. Vese vanageza ava vanhu veZANU-PF kubva kudhara from 1980 kubva munguva yehondo. Vanhu veZANU-PF ava havachinjiba. Ende nyaya iripo ndeyekuti vakadzidza vakaongorora kuona kuti vanhu kuti kana tichida kupinda muvanhu vanodzoka nematricks. Vanodzoka nematricks ekunyengetedza vanhu, kunyebera vanhu. Ndo unhu hwavo, ndo zvavari. Ende vanodzoka vachiita sokunge vanhu vari kupretenda sana men of God. Taneta isu kuoneswa zvakawanda isu from since kuma 1980 takaona zvakawanda isu. Takaona zvinhu zvakawanda stereki, hatisi vana vadiki bakwete. Saka vanhu kana vachitaura chokwadi, kana vanhu vari munyika yeZimbabwe kana vachitaura chokwadi vachitarisa vachiona zviri kuitika, havakwanisi kunhingirikina kutora nyika kuita bhizinesi. Nyika havafaniri kutora nyika kuita bhizinesi. Vanhu vanoita bhizinesi nyika, kutora vanhu kuvaita vanhu vavo, kuita zvidhori zviya zveslagi zvataitamba kudhara zvokuti vanenge vachizvikavanisa, kutora macitizens kuvaita vanhu vekukavanisa. Ndo zvandiri kuramba izvozvo izvo. Taneta isi tadzidza isi taamasinia mazviri mupolitics umu, taakuziva hunhu hwezanu. Ende takadzidza takapfidza. Shuwa kare tatiri madofo tatakapusa. But now vanageza kana vaida kuuya kuvanhu ngavazive kuti tinozviziva kuti havana kubva kuopposition kakuti vazoya paground. Ende hakusi kuti vanhu vanga vasiri mupolitics ka. ZANU-PF kuti uondonge nyika kusvika palevel rairi nhasi because of that many people, that people. Saka ngavarege kuuya pamedia vachiita sokunge vanhu vari kupinda sana men of God. Ngavarege kupretenda sana men of God. Ngavataridze chokwadi maprevious yacho vakanaka, ehunhu hwakanaka. Akona kuti unouya wasvika pa mwana switi wopedza womuri wambama. Hazvina zvinobetsera kuti ndiwe wakambomuri wambama, wakambondiri wambama. Kana kuti iwe ndiwe wakambonyengera mukadzi. Wopedza wochiya paground woti shamari sorry zvakapfuura wena. Wondipa mari. Kana kuti wondibribe. Wondipa t-shirt kana kepi. Woti shamwari atishande tese. Aiwa zvakapfuura. Ai. Kana zviri izvo kamunhu pretenda kuratidza kuti aiwa wanhingirikira vachinja. So maitiro avageza vakaita nezuro pamberi penyika yese nekunze nediaspora anonyadzisa. Because maitiro avo ataisika chaizvo izvo isusu. Pakutanga vachitoya vaitaura zvinhu zvinenge zviri nani than zvavakatotaura mai manje apa. Zvekutanga zvaitozoshatira pakuti vaingotaura zvinhu zvemabvasi zvisingabatwi. But panhau yekubatana nekubatanidza vanhu apa hapana inzwiro vakambotaura kubatanidza vanhu baba. Kunze kwokuya kuzotaurira vanhu kuti hondo yakarwa sei, vakarwa hondo ndiva nani, hondo yakazofamba sei, vachiwenga vakanga vachii, vachiwenga vakanga vazomira sei. Saka vanhu ngavamire navachiwenga. Isusu hatisi mugovernment PF, hatisi muZANU-PF isusu, hatisi muZANU-PF isusu. Zvokuti vachiwenga zvokuti tinoinazvo izvozvo zvomumba mavo, tinoinazvo isusu. Isusu tiri kufungidzira kuti kana vachiuya vanhu vari kuuya kuzobatanidza nekushandura nokuti vakati iwo takavarairwa takakanganisa zvakawanda, tikaninga zvakawanda, ende vakataura nawo kubiya kwamaelection nezvimwe. Instead yekuti vataure kuti dai vari kutotaura zvinhu zvokutoti vada kushandura zvinhu kuti tidzokere kumaelection, it's better nekugadzirisa mitemo yenyika nezvimwe zvakadaro. But vari kungoramba vachiuya vachitaura chete zvinhu zvokutaura nawo yachiwenga chete, nyaya yachiwenga chete, nyaya yachiwenga chete pawani. Saka vangezi tumwana vanga kuti kare kuti enda unotaura vanhu paground kana kuti enda unodai kana vari part of chiwenga, which means isusu hatisi part of chiwenga isusu. Hatishishidzirwe nekuti kwa chiwenga ndi general kana chiwenga ndi president ngane nyika siyanga nyika yageza kana kuti nyika ndi vanhu. Kokotesha wese kokunotokwa nechiko kwane shumbo unotokwa nechi. Saka ukanzishana nyika kwanzi general, hazvikunzi kwanzi kwatwa king kare kira kana kuti wakutoshikisa zvokure mapesere pa unenge ungori pese. Vanhu vanofanira kugara pasi vachiombera. Even ukaritaya vanhu vanofanira kugara pasi vachiombera vangonzwa soko rokuti ungori general kana kuti ungori vice president. Hazvifaniri kuti zviitike izvo zvesho. Hatifaniri kuita zvinhu zvakadaro. Ngatitaurirane chokwadi chemene mene. Ngatitaurirane chokwadi chemene chakanaka.
akudzira vanhu kubraiba vanhu nekutaura zvinhu zvisina nebasa rekuti kwanziningirikini izvo zvehondo. Ndiani vanhu vasina hama dzakafa muhondo kuti wakafira kuhondo? Tine hama dzakawanda, dzimwe zisina kutodzoka dzakafira kuhondo. Tine hama dzakawanda dzakahondo isu. Tine madzikoma akafira kuhondo, mazikuru akafira kuhondo. Hakuna munhu asina akafira kuhondo. Munhu wese ane kanhingirikina chete. Saka vanhu ngavataure zvinhu zvavanenge vari kuziva. Vanhu ngavataure zvinhu zvavanenge vari kuziva. Hakuna kungotaura zvehondo kungosvika ndise. Una 27 vanhu vakashidzirwa sireki nenyaya yehondo iyoyi. Vakashidzirwa zvokuti dhiwakadzi vanhu vakapera kunyengwa kumamisha uko. Nokudedera kuti vanhu ava ndiana comrade vakarwa hondo. Vanhu vakapera kudimburwa maoko, vanhu vakapera kupisirwa dzimba, vanhu vakachirwa mbudzi. Nokurwa hondo. Hondo yakarwiwa kuti vanhu vazoshishidzira vanhu here kana kuti Peter yakanaita business nenyika. Pasingade hondo yashandikana navanhu vechipari kutoita izvozvizvi. Kana ikadaita game chaiyo kutochinjana kutobhadhara mari kuti ukuko ngavaite futo kutozvipira. Pasina kurwa nyika kuti ngodzana chete vanhu vanotozvida. Pasingadiri hondo. Zvinhu zvacho zvinonetsa. Hondo. Pese pangofa ngoita nyika kana ngoita mitaro penyika ine. Vanhu vezano vanongoya chete. Hondo yacho vakairwa vega here? Vairwa vachichirwa vega pai. Vanga vasingachengetedzwi nevabereki nevanhu here? Ringo vamwe vacho havana kana kutobhadhara, vamwe vakatofana nhasi uno varimo munyika yeZimbabwe. Vavheti mamwe havana kutobhadhara mamwe sirema. Vana mabara mumakumbo. Radhibatisheni havana kubhadharwa. Vamwe vana chimbuda havana kubhadharwa. Hondo yaitaurwa nzi yakarwiwa. Yakanakira vamwe vanhu vari kudya vachikutazve. Kana iri hondo yekuti kana vanhu vakarwa hondo vanofanira kutora hondo kuita bhizinesi rokuzoenda kunodya nyika, kana kunodya nyika rutivi, kana kuti kuzotonga, kana kuti tora nyika kuita bhizinesi yavo muserofu. Zvino zvinoshanda zviya. Ngataura nechokwadi. Haikona kuya vachitaura nyaya dzekutungamidza chiwenga pamberi, kutungamidza nyika. Isu hatisi kutaura nyaya chiwenga izvo. Nyika kusvika padai kuti vana vaZimbabwe vapere kutiza kuparara pasi penyika ino kupera nekune dzimwe nyika. So because of chiwenga. Ezvo vanhu vachitaura kwa chiwenga kuti ari kusora munhu mukuru. Autara chiwenga general, autara president anotyisa chiwo. Munhu akaberekwa pahwedza pachiwenga apa. Pasvosva apa. Zvinotityisa here zvokuti chiwenga anga achishandira family kwawo yakanga achishandira nyika. Kana kuti vice president akagadzwa nyika namunakagwa. Vanhu havasi kuda chiwenga. Ndo life chokwadi chiripo. Musanyepera vanhu muchitwa chiwenga vanageza muchitwamidza vanoita izvo. Vanhu vadai a new political party. Situation yakakonzerwa nachiwenga nemi vanageza igadzirike. Hauna kuya muchitinyepera motipa South mopedza motipa mhiripiri. Hakuna kutaura so man. Vanhu ngavataure chokwadi chemene. Geza akangoya aine aim yekuti manje apa anga ari kungoya kungorwisa chete nekukomanda nekupersuada nekubraiba webato ravo kuti vamire nachiwenga. Nyika imire nachiwenga. Ndo zvatakapindira pamedia here kana kupedza data izvo. Ndo zvandakanga ndichitaura paipai ini baba chinogure kuti haisi nyambo isu taneta nadzo. Taneta nadzo isu. Taneta nenyambo idzi taneta nadzo hatisi vana vapwereba isu. Tiri kutaura zvemaelection dzemareforms zvechichi kwamapolitical parties asi one here. Kana makugara matozvisarudza imimi asi kuda kushandisa nyika. Imimi kana mada kudaro vanageza chikambeni amuchenda nekuisa ukambeni navo futi opposition parties. Takutokurudzira vanhu kusvinudza vanhu kuonesa vanhu it's okay. 50-50. Because havana mujibha wakanakira. Hamusisiri kushandira nyika, makushandira bato, makugadzisira bato. Saka isita ukambeni navo takutotanga kutofamba mundima yacho. It's okay. 50-50 tosangana kumberi.